Hi guys, welcome to T-Favors TV. Murise kuma TV esenyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Chikonzero chakaita kuti DJ Ollah asungwe nezuro tazochiwana asi vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vangu vachiti akasungiswa neStar FM asi nyaya yacho taifambira, nyaya dzacho tadzifambira. Chikonzero ndechekuti zviri kunzi DJ Ollah ari kuti azo explain nyaya yake pa Facebook page rake achidedzera kuti iye haisi Star FM, zvese zviri kutaurwa hazvisi. Ndakange ndakatogara zvangu ndiri mumota mangu and then pane mota yakauya yakandibondera yakandidhuma, ini ndakatopaka zvangu, of which pandakaburuka ndichitirika ndinochinga ndichiona kuti chichiri kuitika, pakabva paburuka mupurisa aiva ari mumota. Mupurisa uya ndakabva atanga kuchinga mukadzi. Saka zviri kunzi mota yakabondera pamusoro pemota yaDJ Ollah yanga ine mapurisa. Hatizivi kuti munhu aiva akasungwa nemapurisa yanga akasungirwe, asi vanhu vataura zvinhu zvakawanda vakati hapana nyaya, mapurisa anenge aitoda mari, angatomusunga aida kuti anobhadharwa mari kumberi. Saka DJ Ollah aenderera mberi achidedzera kuti aiwa mufesu yaya aiva akasungwa akaburuka mumota, vakataurirana vakabvumirana kuti aiwa hapana problem, because DJ Ollah anga achidedzera kuti akangoti aiwa unogona kuenda zvako because mota yangu haina kana scratch. Asi mapurisa aya akaona sekunge akutokanganiswa dhiri ravo, nambva atotanga kukonzeresa because zviri kunzi aripo mumwe akatouya akatopfeka zvake formal, akarova zvake private, ndiye akauya akasikosunga DJ Ollah akadedzera kuti iwe uri kutaurisa seuchitaurisa. Saka aenderera DJ Ollah achitaura kuti ndakatozodzimara ndasungwa zvikanzi handei kumapurisa, asi zviri kunzi pavakazonosvika kumapurisa, mupurisa uya aiva musunga akazodedzera kuti aiwa bosi, chinhu chaita kuti ndimusunge ndechekuti ndachida kuti ndimubise pavanhu, nekuti vanhu vanga vazara vawandisa, saka ndokumba yaruregerera. So ndo nyaya iripo guys, aiva akasungwa achingosungirwa zvokuti abisikwa ipapo.